Makadini zvekare tinotenda nekukuchingamidza zvekare nekuuya kuzopedzisa chirongwa chinotarisa zvirwere zvine mbiri zvehuku. Nhasi tinotarisa zvirwere zvinomwe zvatisina kureva muchirongwa chekutanga chataitarisa zvirwere zvisere zvamunofanira kuziva nezvazvo. Kana musina kuona chirongwa ichocho tinokurudzira kuti muone link iyo. Mushure mokudaro mozodzoka henyu kuti musarasikirwe nemusvo, saka tisingatore nguva ngatidzokere kudhibhu. Number 9, pile disease. Chirwere chezvihuta ichi chakada kufanana necoccidiosis, chinombobata huku asi hachina kunyanya kushata hacho. Chine chinhu chinonzi chiclostridium collinum, iyo is-all forming bacterial rod. Ichi ndicho chinhu chinokonzera chirwere ichi. Secoccidiosis, infection iyi inotekeshera nematosi ehuku ikurwara kana kuti yakangochitakura isingazviratidze. Kurwara uku kunoenda nokubata dzinenge dzine hutano, mawaziwa kama carrier birds ai atangambotaura muchirongwa chedu chokutanga. Chirwere chacho chinomira semweya wetsvina, zvokuti madisinfectant chaiwo haalume. Dzimwe nguva chinofamba chichikavira bhora mberi mudzimwe nzvimbo zvisinei kuti aripo here madisinfectant aya. Shiri dzinenge dzanyanyoshanyirwa nechirwere ichi dzinogona kufa miri wacho wose uripo zvawo wakagwinya. Dzimwe dzacho dzinoita lethargy, makushe akabvanganyika, manyoka anoita kunge machena, so iyo huku yenyu inoita kakugonya, iyo yatinoti humped up position muchingezi. Kana mafunga zvekubata chirwere ichi sasulumani chimbetu, tsvagai vane ruzivo rwakajeka, asi zvinonzi bacitracin kana penicillin mishonga inoshanda sedemo mukurwisa chirwere ichi. Hachina hasha hadzo dzakanyanya sezvatambotaura, asi chinokwanisa kupfura hacho masvondo mairi asati atombopfuura. Number 10, botulism. Botulism inokonzereswa nekudyiwa kwekatoxin kanogadzirwa neclostridium botulinum bacterium. Huku dzose dzepamba dzinokwanisa kubatwa netoxin iyi zvekare. Mukaona huku dzenyu dzabatira chirwere ichi, zvinoreva kuti dzadya kana kunwa mvura iri padhuze penyama yemhuka inenge yakafa yoga inenge yachikanganisa. Mushure mekubatira chirwere ichi, huku dzinotanga kuita kubvunda kunge hamba yakwira mumuti, zvichienderera futi. Kubvunda uku kunokonzerwa nekuremara kwemiri wose, zvichisanganisa nekufema kwacho kunenge kwakuiremera. Munozoona kuti manhenga acho haachanetse kubvisa sezvo anenge asisina kubatirira midzi yacho inenge yapfaviswa nechirwere ichi, uye kufa kunouya mushure kwemaawa mashoma kana chanatsokwidza semureza wechimurenga. Kune mhando yemishonga inoita antitoxin inowanika kubva kunana chiremba vemhuka. Mukakurumidza kuona chirwere ichi, munokwanisa kupa huku dzenyu mvura ine munyu inonzi Epsom salts. Chirwere ichi chinokwanisa kudziviririka hacho mukachengetedza huku dzenyu munzvimbo yakachena isina nyama iri kuora yemhuka dzakafa dzakangodaro. Number 11, infectious bronchitis. Chirwere ichi chinokonzerwa neinfectious bronchitis virus kana kuti IBV. Infectious bronchitis yakada kufanana neairsac disease. Huku dzinotanga kuhetsura, kuridza ngonono kunge chidhakwa nekukosora. Mvura kana madziwa anotanga kubuda mumhino nemumaziso. Kana dzitori nyaya dzekukandira sezvamafembera, zvinenge zvava kungoitika muhope chete. Munokwanisa kuchengeta vaccine inokwanisa kudzivirira huku dzenyu kubva kuinfectious bronchitis, asi musingade kushandisa vaccine, huku yese inoratidza kurwara motoiisa payo yoga kuti chirwere chisapararire mberi, nokuti chirwere ichi chine hunhu chaiwo hweflu, iyoyo chaiyo yekuchina yatinoziva iyi COVID-19. Chinotozivikanwawo zvekunzi chinokonzerwa necorona virus. Chinofamba mumweya nezvekufema sevabati vaJehovha. Chinokurumidza kufamba nemweya. Zvinobatsira kupopa chirwere ichi mukadzipa nzvimbo inodziya yakaoma yekugara kuti dzipore, kana kupa mushonga yakaita seRespimint, Coloxan neInterflox kana Coliflox.
Huku dzinopiwa mweya wakachena wakawanda uyo unonzi proper ventilation sezvo ichi chirwere chekufema, uye zvirongwa zvemavhaccine zvakakosha zvekare kuchidzivirira dzichiri dzidiki. Number 12, infectious coryza. Coryza ndicho chimwe chikwapuro. Chirwere ichi chinonyanyotyisa pakuti chinokwanisa kutakurwa nehuku isiri kutomboratidza kurwara zvachose. Hewo makeria aye zvekare. Munofanira kungwarira huku iyi inokwanisa kufamba kunge itsvene asi ichigova chirwere ichi kunge Judas Iscariot ane mapapiro chaiye. Senge dzamunenge mabva kutenga munofanira kudzingwaririra idzodzo. Dzinokwanisa kudirira jecha musadza makatsemba. Saka zvakakosha kana matenga huku kubva muvanhu mombodzigarisa padzodzoka muchimboongorora hutano hwadzo. Coryza chirwere chinokonzerwa nebacterium inonzi Haemophilus gallinarum. Chirwere ichi chinowanzoputika mushure mokuiswa huku yakatakura chirwere ichi yaiswa mudanga makazara dzimwe. Inokwanisa kubatirira kubva pasi padzinotsika kana mvura inenge inacho. Huku dzine coryza dzinoita musoro bhangu, zvekutodai chitonzi chirwere chemusoro bhangu. Dzinozvimba musoro, maziso anozvimba zvekare zvokutovharika chaiko achibuda zvimvura, mazinga acho anozvimba zvekare. Huku idzi dzinoregera kukandira uye mukazvitarisa munokwanisa kuona kakutota pasi pemapapiro acho. Kune vaccine inonzi Avivac coryza. Chero zvayo ichidhura inokubatsirai kunzvenga dambudziko iri. Chengetedzai huku dzenyu musingadzisanganise nehuku dzose dzese dzemumaraini uye mugare nematanga enyu akachena, ane mvura yakachena uye akaoma nemweya wakanaka. Number 13, Marek's disease. Marek's disease kana chirwere chekwamereki, kwete ichocho chinoita zvedoro nezvemasmallhouse, ndiri kureva chimwe chacho ichocho. Marek's disease chinokonzerwa nevirus inobva kuboka reherpes virus group. Virus rinowanikwa nekufema tumakanda netumanhenga anobva panhiyo kana huku inenge yakabatikana. Chirwere ichi chakadherera nhiyo, chinotsatisa nhiyo, chinocheka. Chirwere ichi chinowanzobatika mushiri dzidiki dzisati dzasvika masvondo 20 ekuberekwa, ayo 20 weeks. Matumors kana kuti mapundu anotanga kukura zvese mukati nepanze penhiyo yenyu. Ganda racho rinochinja kuita grey uye tunenge twakusatwasanuka tukarohwa nechiedza chaicho. Dzinobva dzatoremara, dzofa dzine chimiro chegumbo mberi gumbo shure. Saizvi mukaona nhiyo ine chirwere ichi zviri nani kuipfuudza, nekuti chero ikapona inotakura chirwere ichi sengoro ichipakurira dzimwe huku kunge sadza rekwamereki zveupenyu hwose. Hazvo kune mishonga inoita kuti zvite zviri nani. Zvisinei munokwanisa kupa vaccine kumaday old chicks kuchirwere ichi chisashanyira matanga enyu. Number 14, Pullorum. Kune bacterium inonzi Salmonella Pullorum. Chirwere ichi chinofamba nemukati memazai asi chinokwanisa kufamba nedzimwe nzira zvekare sechikafu chine tsvina nemvura nematosi. Inokwanisa kubatwa kubva pasi pane hutachiona kana dzimwe shiri kana huku dzinenge dzachitakura asi dzisingarwari sezvinoitika necoryza kana avian influenza. Mabatiro achinoita nhiyo nehuku dzinenge dzakura akasiyana. Nhiyo idzi dzinopusa, dzoita tumatosi tuchena kumashure uye nekushungurudzika panyaya dzekufema sezvo ropa racho rinenge riri parumananzombe. Dzimwe dzinokwanisa kungodonha dzisina kana kuratidza kana kurwara zvako kumwe zvako. Muhuku dzinenge dzakura munoona nekukosora pamwe chete nekutadza kukandira. Hakuna vaccine, panotoda biosecurity ine kaumambo herodhi mukati kuti chisapararire sekuuraya huku dzose dzinenge dzinacho nekugeza matanga. Asi zvisinei, Bremerment inokwanisa kudzikisa zvidhindo zvechirwere ichi pachinenge charova. Number 15, avian influenza. Avian influenza inombodaidzwa nezita rekuti bird flu. Bird flu sekuChina. Asamhino China. Zvirwere zvese zvineka kuhetsura nekakosora zvinongobva kuChina. Amino chi?
COVID, SARS, bird flu, bronchiolitis, nezvimwewo zvakawanda zvatingatokwanisi kutaura pano. Amene zvine chimbonazofamba sei ikoko. Zvakaomera. Asi zvisinei, isu savanhu hatifaniri kunyanya kutya hedu kubatwa neavian influenza, asi kwakamboita hako bird flu kudhara yakabva kuChina. Huku dzine avian influenza dzinosimbirwa nekufema, dzoregera kukanira zvekare. Hongu zvirwere zvizhinji izvi zvine shanje nemazai. Dzinotoita manyoka, kuzvimba kwechiso chehuku, kushanduka kweruvara rwezinga. Dzinokwanisa kuita mapundu matsvuku zvekare pamanzondora nemuzinga wacho dzimwe nguva. Avian influenza chirwere chinokonzerwa neanonzi matype A orthomycoviruses. Chirwere ichi chinowanzobva kushiri dzemusango dzinotamba nemvura, ayo anonzi aquatic birds. Huku dzinobatwa nechirwere ichi hadzimbofa dzakapona, dzinoita macarriers nekurarama. Saka dzinofanira kuurayiwa, dzochererwa mogeza zvakasimba kwadzanga dzichigara nemasanitizers nezvigezo zvebacteria musati maunza dzimwe huku. Zvinorwadza hazvo senge kana manga mune huku dzakawanda, asi kazhinji kacho ndo zvinenge zvatongovapo. Tichipeta chirongwa chino, kurera huku zvingava kungozviitira nyama yepamba kana zvekuita bhizimisi. Senge zvine bhizimisi zvinopa mubayiro yakawanda, asi zvirwere zvihombe zvakaita secoryza, avian influenza, Newcastle kana coccidiosis zvinouya nengororo jecha. Jecha ronatsodirwa kunziwa. Imi varimi musara makapfunya rusero semukwasha auya nemadhongi kuzorora kana kutoramwa kupfuya kwacho zvachose. Asi hama dzangu, zivai kuti kusangana nezvirwere kana kufirwa ndiyo nzira inofamba nemurimi wese, asi kuziva nezvezvirwere hungwaru kuti mugone kudzivirira zvisati zvatanga mhirizhonga kana kuziva zvokuita kana zvarova zveshuwa, kuti musarasikirwe nezvipfuyo kana mari yakanyanya. Kune zvinhu zvamunokwanisa kuita kubatsira kuchengetedza huku dzenyu kuti dzisatsike zvimbambaira zvezvirwere izvi. Zvinhu zvakaita sekuita utsanana, sekugeza magaba, kugeza zvikwere zvenyu, kubisa matosi, kubisa unyoro, muchiona kuti zvikwere zvenyu zvigare zvakaoma uye zvine mhepo yakawanda nemweya wakachena, iyo yatinotiwo proper ventilation muchingezi. Muchigeza disinfectant akaita seZvirwere kana zvemafumigation. Sezvamaona, zvirwere zvizhinji zvataurwa muzvirongwa izvi zvinopararira. Musazoyeuka bako mvura yanaya, nokuti chisi hachiyeri musi wacharimwa. Kana huku dzenyu dzine mavaccination program akakosha kuti mutedzere, moterera. Kana makaita dzekutenga, mobvunza kuti dzakavaccinatwa here. Chero havo vange vachinyeba zvavo, asi zvinongopawo chiratidzo chekungoti vakangorongeka so. Chimwe chakakosha kuziva kwekutenga huku itsva. Varimi vakawanda vakachema uye vange vachiri kutochema nekufirwa nehuku mushure mekuisa huku yavasinganatsozive kana kuti yavasinganatsozivisise yavabva kutenga kune vanhu vavasinganatsozive. Iyi inenge iri nyaya yekuti vanenge vatenga huku iri kurwara kana kuti yakatakura chirwere nechekare yozosvika ichidira chirwere ichi mudanga ranga rine hutano nechekudhara. Saka zvakakosha kugarisa huku dzose dzitsva munzvimbo yadzo dzoga kwekanguva, muchimboongorora kuti hutano hwacho hwakamira mushe here. Dzinenge dzarwara dzacho muchidzipa maruva nemishonga yechivanhu inokwanisa kushanda sema-antibiotics yakaita segavakava, mutiti, miripiri kana muchechesi. Musati maenda kunana chiremba vemhuka kana matoro ezvipfuyo. Asi kana zvanyanya kukwidzana chiremba nezvitoro zvinofanira kunomboshanyirwa. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Murimi munhu, hama dzangu. Saka kusvikira patichazoonana muchimwe chirongwa chezvekurima muno muZimbabwe, tinoti isu vekuFarm 4081 sarai murugare varimi kusvikira patichazoonana zvekare.
Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kufarm 4081 zvekare tinombogadzira nokutengesa mastew products akaita semabugler bars anobatsira kuchengetedza makeji ezvipfuyo, maash stoves anoshandisa marasha, mabraai stand ekubikira akaita seaka katema kekunaka aka nemakeji nemakeji chaiwo kana muri murimi anoda kutanga kupfuya mhuka dzamaona muchirongwa chino. Chero zviri zviro zvose zvinoita nezvekunama nekubatanidza simbi, heo tinotobata basa. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere zvemastew products edu kana kupinzwa mumagroup ekuchengetedza zvipfuyo akaita seHuku 4081 yekupfuya huku kana kuti Doors Cave Rabbitry inodzidziswa kuchengetedza tsuro, chingotibatai panhamba idzi dzerunharembozha rwenyu dzinoti 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Murimi munhu hama dzangu, kusvikira patichakuonai pachimwe chirongwa chino chefarm 4081. Sarai zvakanaka.